anything else. In us, fear is too much than anything else. When somebody is walking and saying, snake, you jump. Which is wrong. He must ask where is the snake. Jump to where the snake is. The fear causes you to jump. But without the knowledge, fear causes you to jump. Because you have the mentality that if it's a snake, the same person who can buy. If you go to that person, if you say money, you say where is it? You know that when it's money it's far away from me. But if the snake is near to me, next to me, what he believes can happen at more than when you say snake, you don't ask where is it. You know that I'm dying. Sometimes you are going to where it is. But you say money. You say where is it? You know it's far away from me. He will not look at himself. You look far because you know where he is. There is no blessing. The mind is programmed disaster. Church means when? Church, hear me. There is a man who is being followed. He is not the owner of the pregnancy. But Mary has to follow. Matthew chapter 1 verse 19. Matthew 1 verse 19. Joseph, when Joseph saw that Mary is pregnant, before told by the Holy Spirit, the Bible says he thought of divorcing Mary. And the heavens come and pursue him. Don't reject it. Don't divorce your wife. What she cares from the Holy Spirit. Mary wants to be divorced because he's carrying Jesus. It is not always when people reject you because you don't have Jesus. You could have been rejected because you have Jesus. If people lack revelation, they go away from God. Joseph wants to reject and to leave Mary because Mary carries the heavens. It's not always when you carry the properties of heaven, people come to you. People are going to go away from you because he is God. It troubled me in ministry. How can people get away from me and I'm preaching the living God? And I saw that the ministry of Jesus lose people a lot. And he preaches that whoever will drink my blood and eat my flesh will enter heaven. Many people deserted him. The Bible wrote it. And he went to Peter and asked Peter. You are still here. Peter, what did Peter say? Lord, you are speaking the words of life. When life is being spoken, some other people must go away. Because they hear death when life is being spoken. So Jesus himself lose members in the church. Deeper in teaching. Because he was now deeper in when you see people running away from you, it doesn't mean that it doesn't need God. Sometimes they lack the knowledge of the type of God that you have. But I thank God he defended the house of Mary. The angel come and speak to Joseph. Angel, I know it's your wife. But the pregnancy is ours. And our ambassador cannot be divorced. Joseph was told not to divorce his wife. Yes, she is pregnant. But this issue of divorcing will not allow you.
It was a tough time to Joseph. You know, if you are the husband, somebody will come and tell you that your wife is pregnant, and you are the owner and you don't know that she is carrying. That message kills. But Joseph, as Joseph, he allowed and accepted the word from above, and he moved with Mary. And they reached Bethlehem. There was resistance. The child being born in a manger, there are gifts that follows there. Those who were born in rooms, there are knives that followed there. There's another favor that you must be afraid of. There is another favor with a knife hidden. There is another crow that you must rejoice with. But there are men who come from the east with gold. They didn't go into houses. They go to the cross. You know there's another way God hinders things. That your God is in a crow. But you are fighting to go to the rooms. To the rooms there are knives. But in the cross there is God. Where you want to go there are swords. Where you don't want there is God. God must help us. There is what where we want. There is a serious sword. Where we are running away from. That's when people are coming with a gift to give the child. Do you know that there was gold in the cross? But in the hospital there were swords. God knows the future. He gonna allow you to do the life, live a life like in a cross. Knowing the God that will follow you in the cross. And you will say, why did God remove me there? There is where your blessing is. That when you look with your physical eyes, you will not see. There is where you like. And it's not the place that you like. That's not where your gift is. The child born in a manger. There are guys from the east come with God. Guys who were born in hospitals and good places. Soldiers were sent to cut their heads off. Gold in a crop. Sword in a good house. Somebody must hear this. There is a place that you want. Hear this prophecy. Gold in the crop. Sword in a good house. Some other thing that you appreciate. Hear this prophecy. God might be found in a crop. In the manger there is God. In the houses, children are being killed. The devil wants to trap some other people's lives. Who want the places of pleasure. And they don't know the bed that is about to come to follow those places. Do you know that any bad person, if you want to fail in love with you or to walk with you, he presents as a good person to you. And a man who divorced the 6 wives, when he's courting you, of all these 6 that he divorced, he is the only one who was right. He said, this lady, don't understand. He presents himself like a good person. The devil is a pretender. Satan, Herod is saying, I want to worship Jesus. And God knows that this is fake. You want to kill. Do you know that there are things that can damage? They are decorated that you like them so much. A knife in a good house. God in the crop.
If you know where your gold is, you will not be ashamed of what is found in the cross. It's better to go to the cross. Then I'll get my gold. Than to go to the good house and this world will follow me. I want somebody to hear this prophecy. You are being troubled. Why God is not giving me the chance to go where I want to go? Sometimes the way you want, it's good for you now, but in future, it's a danger. When Jacob was being given a choice to marry, she needed a certain girl. Then she married Leah, the one that she doesn't like. If you look on the birth of the children, Leah, the one that he doesn't like. That's when Judah was being born. Jesus, whom I'm preaching, is from the tribe of Judah. Where they don't want, where they don't like, where they reject, that's where Jesus is. He needs Rachel, but there's no Judah there in Rachel. When you read the Bible well, when it's comparing these girls, it said the eyes of Leah, that is why Jacob said, I don't want Leah. You see the ugliness. But in that ugliness, that's where Judah is born, who bring about Jesus. Because Jesus is the one who comes to carry our ugliness. So the person who is ugly is not like he is ugly, but it's the prophecy being given to Jacob. Because eyes means vision, or it means sight. So the eyes of Leah, they are saying the vision of the cross. I will born somebody who go to the cross because my eyes are like this. So my eyes, they are like in a cross. They are prophesying that people go against God. I'll be a Judah who will unite you back with God. So you are forced to make such a person. It's a grace to be forced to do what is good. There's another blessing that you meet, and you are being forced. May God bless you, give you that favor. It must be done because you are forced, not because you want. There's another favor that comes to people's life. Thomas. What you doubting Thomas? The one that you call doubting Thomas. There is something that he achieved in doubt. Without faith you can't please God. The Bible says, but Jesus came to the house with the disciples. He go to Thomas. Touch my hands. Touch here at my side. Doubting Thomas. Thomas, I doubt. Is Jesus saying touch? The woman go to the grave of Jesus. You want to touch Jesus? He said, don't touch me. I'm here to go to the Father. But the doubting Thomas is feel me. There are some things that are not like faith. The one who go to the grave, he had the desire, want to see the Lord. He said, don't touch me. I'm here to present myself before the Father. But the doubting Thomas, he said, touch. Say Thomas wanted a favor. Why did Thomas have such a favor of touching? If you look it very well, the disciples told Thomas that the Lord has been risen. Thomas said no.
aramba zvavataura. He denied what they said. But haana kuramba ari pakati pavo. He didn't deny to be in their midst. So mumwe musi vadzidzi vari mumba Thomas ari pakati pavo. So one day when they were in the house and Thomas was in their midst, Anodhauta. he doubted. But kuchechi haarofi. But his church is coming. Anodhauta. He is doubting. But mutimu habude. But in the team he will not come out. So blessing yekuzobata. So the blessing of touching, Akaiwanira kuti aiva pakati pevamwe. he found it because he was in the midst of others. Kune blessing ine chekuita nevamwe. There is a blessing that has something to do with others. Maria munhu waudana nayo. Mary, the person that I am loving, Urikutodiwa futi nedenga. he are also loved with the heavens. Nokuti une munhu waudana nayo. Because you are in love with somebody. Ndakapedzesera iso. Let me say this. Pavakasvika ikoko. When they reached there, Time came. nguva yakakwana. Ndakuudza ndikati kana iri nhumbi ordinary. I told you that it's with a normal womb. Chero kwawaenda nemwana unoberekera ikoko. Wherever you go, your 9 months is due, you'll be a child there. Nhumbi yamberi But Mary's womb, inorespekta place. it respects nzvimbo. Zvokuti time will follow kana munhu aenda muright place. When you go to a right place, time will follow you. Amatawo nzvimbo yatiri inoi. This place that we are in, It's a liberty of arena of liberty. inzvimbo yekusunungurwa kwevanhu. Saka wakaipati mungu anokurwisa zvakanyanya. So the devil sometimes he fights you Uregere kuva pano. so that you'll not be here. That's why Moses paakati nzvimbo yauri itsvene. When Moses was told that the place that you are in is holy, Haisi nzvimbo yakabviswa kudenga ikaenda panyika. it's not the place that comes from heaven and come on earth. Inzvimbo yakatariswa nedenga ikanatswa. It is the place that was examined by the heaven and it was made well. Pane zvinofanirwa kuitika. There are things that has to happen. Spiritually. Mumwe, Nokuti uri pa a physical place yakadiwa nedenga. because you are in a physical place loved by heavens. Kune the anointing of the place. Kune nyasha dzenzvimbo. Kune nzvimbo dzokuti ukasvika pane zvinongoitika nokuti uriko. There are places that when you arrive, things will just happen because you are there. Ukaenda kuLondon unotonhorwa. When you go to London, it is cold. Ukaenda kuKariba nekuchirungu unorumwa nemosquito. When you go to Kariba and Chirundu, there is mosquito there, malaria. Wega wakadzidza una inongoruma. Whether you are educated or not, malaria, mosquito will bite you. Zviwanikwa zveikoko. So That is what is there. nzvimbo nenzvimbo ine zvinhu So zvainotakura. every place has its own things. Saka nzvimbo yatiri nhasi So pano. the place that we are today, Ndoda kuti tinamata we want to pray kuti Mwari that God, nhumbu yangu ine makore akawanda. my pregnancy is so many years. Kutaura spiritual pregnancy. Yotaura nhumbu yemweya, Chinhu chawakavimbiswa kubva kare. big promise long day. Isiri kuva fulfilled. He not yet fulfilled. Zvaunotarisira kuti zviitike Things muupenyu. you are expecting in your life, Zviri kungoramba zvichipostponwa. they are keeping on being postponed. There's time. Mwari ngaashanyire nzvimbo ino. May God visit this place, Akonzere nhumbu idzodzo kuti vanhu vabate vana. causing those womb to have Kuti children, vanhu vabate michato yavo. people to have their Kuti weddings, vanhu vabate mabasa avo. people to have their jobs, Vanhu vabate promotion people to yavo. have their promotion, Vanhu vavake dzimba people to have dzavanofanira their marriage, their house. Handizive chaunoverengera chawakapromiswa kubva I kare. don't know what you are procrastinating at your Satan, but this we afternoon, want to provoke the heavens. toda kudenga denga, May somebody deliver a baby. umwe munhu ngaazvare mwana panzvimbo ino. Panzvimbo ino vanhu ngavabate Many zvavakapromiswa. people yet what they be promised. Foni yako ngaipinde good news. May the Lord have a good news. Zvavakapromiswa kubva What we kare. have brought from Lord, Zvainesa kubva kare. that which has Mwari happened, ngaakurangarire panzvimbo ino. bless you in this Mwari place. ngaakurangarire panzvimbo ino. In this place. Bata mwana You wako. have the heavier Bata muchato wako. your wedding. Bata basa rako. Your job. Bata visa rako. Your vision. Zvose zvawakaveriswa. Because promise This place. munzvimbo ino. Call upon time. Mwari wenyama. Nguva ngaikwane. Must be true. Nguva ngaikwane. Must be true. Nguva ngaikwane. Must be true. Tikushedza nguva. Calling time. Tikushedza time. Calling time. Nokuti panguva yaJoshua, For the time of Mwari Joshua. akagomisa nguva. God is so Iye big. Mwari anogona kumisa nguva. You can stop time. Anogona kufambisa You can nguva. move time. Mwari anomisa nguva. You can stop. Anogona kufambisa You can nguva. move time. Nguva ngaikwane. Time be true. Nguva ngaikwane. Time be true. Nokuti tisemuke tomuona But when you say no, Nguva ngaikwane. Nguva ngaikwane. Nguva ngaikwane. time be true. Ngaikwanise nguva. Time be true. Nguva ngaichikwana. Time arrives. Promises ane Your nguva. time arrives. We call upon time. Oh my God. We call upon time. Oh, I see it. In this place.
Father, in this place, Thank you. There was deliverance. Thank you. I command the ministering angels Yes. to release blessings and favor upon your people. We receive. I call upon the wind of God It's happening. to blow and move in this place. It's happening. May the wind of God begin to blow and move in this place. It's happening. It's happening. The God of heaven is the same yesterday, today, and forever. It's happening. By fire, by power. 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 By fire, by power. I speak deliverance. Fire. It is happening. It is happening. Fire. It is happening. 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 I can't bring it down. I can't. It is happening. It is happening. It is happening. It is happening. What is happening? Yes. Receive it. Receive it. Wherever you are. Wherever
glorify your name. Thank you for delivering your people. Spirit of limitation, resistance, rejection, every witchcraft, spirit of witchcraft. Then the God will take time. Let it happen. Because they're God today. He has power today. Therefore, let them be a good news. Let them have good news. Yes, a good news. Yes, money. Promotion. Yes, promotion. Blessing. Yes, I declare good news in your home. Good news in your home. Good news in your house. Good news in your family. Good news. Good news. Good news. Good news. Good news. Good news. Just as I miss one. One in God, one guy here. Come see good news. Come see the news. Let's see the let's say God. Because of his ministry in our lives. Let me make the time. May the God of grace bless you. Counselor, agone kuchisova. I'll give you a simple example. Murumaka netsa unodzwa kuti mbati zvakadai mbati zvakanaka mukadzi netsa unzayo tarane zvakanaka zvakazodi akaenda ku small house kuti adzoke panongoda nyasha. Yes. Nokuti ukanzimukisa hawako achauya. So that there are times kuti challenge yaenda beyond. Zvekuti even mabhuku achashanda ipapa. Marriage counselor akavhura mabhuku akanokudza time mubikire twakati kana uya unomuhaga wako achauya. Habikirike hagike. Iyi inenge kwa Lazaro kuti panotoda Jesu anoti Lazaro zoka. Amen. Zva beyond. So master of ceremony no matter anga ari available. But shortage yakaita rise. And the munakangova solution is Jesus. Yes. Amen. Wanano isina Jesu apana nya. Nokuti icho chacho chinombonzi love aisi feeling kufunga kwa vanhu kuti love is feeling. Rangu Bible not God is love and God is a person, which means love is person. God is love. Love is feeling. Kureva kuti kana wakutodiwa program ya Marika pa wanano. I know it is not good for a man to be alone. Don't want to get a partner. But not men ought always to pray. Let me tell you something concerning prayer. Prayer is a picture of humility. Why? But when you pray, you are actually telling God, Father, I need you in this case, in this matter, in my life. Kungwara kwangu, kugona kwangu, nema connections angu. So prayer is a picture of humility, just being humble, to allow the Spirit of God, to allow God to be in charge over your situations. So prayer pane a line in not thy will be done, thy will be done. You allow the will of God to take charge, to take over. Don't just do it because firstly, you need to pray and surrender unto the Lord. In this festive season, unoona kuti vamwe vanhu vanogona nguva ma-victims muma-accidents kwete nekuti havagone kudriva zvakanaka, havana kurongeka, asi iri nyaya yekungoti vangovawo ma-victims evanhu vari kudriva zvisina kunaka, then poita accident. So hasi wese ari kufa mu-accident anga ari wrong. Some they actually die vari vanhu vanga vari correct, but vadhumwa nemunhu ari wrong. So besides kuti you are a good driver, we need journey mercies. The place and many things concerning the birth of Jesus. But the fact yekuti anoziva kuti Jesu wakaberekwa, he became man, wakauya panyika, he was born of flesh. That fact, though it is so powerful, yandiri regard as good soil. Level of knowledge ikava 30%, but kutenda kwake kuri pakuti Jesu wakaberekwa. Anytime, any day, celebrating the birth of Jesus is not a sin.
ichokwadi ine kuti Jesu akaberekwa ndopane nyaya. Kana tese tiwirirana kuti Jesu akaberekwa akava munhu, we are okay. Musi upi, that's another percentage, that's another level of knowledge. So ndinogona kuva wrong per date or per day. Chisingaite wrong kutenda kuti Jesu akaberekwa. He was born of flesh. He became man and dwelt among us. Nokuti kuponiswa kwangu hakusi pa date kuti 25 December i January. Kuponiswa kwevanhu hakusi pa date. Kutenda kwevanhu hakuna kudyarwa pa day. Saka uchiona tine challenge pa secret kana pa issue ya Sabbath. Bible rangu kuna Genesis rinoti on the 7th day pazuva rechinomwe Mwari vakazorora. Yaiva Saturday here? No, Mwari ine makeys. Bible rangu rinoti Jesu atara kuna Peter, I give you the keys of the kingdom. Regarding this statement, giving is not changed, whether Old Testament or New. What has changed? How to do it. How to do it. By law, vaiva ne pressure, vaiva ne fear. Ukasadai, ameno zvangu ukasadai, the devourers will come and attack you, ukasadai. But the New Testament church, Paul is saying, nekuda kwe lawyer ivapo yaichikisa nekuvhundutsira vanhu. Vandoma vaitira vaitira kudara. But in the New Testament church, it's out of love, number one. For God so loved the world, he gave. So giving must be led by love. Ukanzwa mauri iri entertainment. Church, ukanzwa mauri kuri kunzvimbo yekutandara nekufara. There is no need to be a partaker of the blessing and nzvimbo iyoyo. Because to you it does not mean anything. But ukanzwa Mwari vachiminister muupenyu hwako. Shoko raMwari richikushandura muupenyu hwako. Shoko raMwari richikucomforta, richikudzidzisa nekukusimbisa. You need to act like wise to be a partaker of the blessing. Why? Because God is speaking to your spirit, to your heart, to your mind. Kuappreciate zvikuita Mwari muupenyu hwako. It's out of love and understanding. People of God, hear me very well. What has not changed is giving. What has changed, how to do it. No way. Wakasungikana, wakaneta, usina simba rekugona kukatanura kubva patambo iyoyo. Usina power rekupfugama kuti unamate uche. Uzapane pa unotambudzika zvekuti unopera simba mukuchema. Simba rekupfugama kuti unyengetere unamate risisimo mauri. But God is so faithful. Rudo rwaMwari runoshamisa. From nowhere, 2 men just appeared to untie the donkey. Mwari ngavakuwanire nyasha idzodzo. Mune zvese zvawakaneta mukusungirirwa mukutambudzika. Help is coming. Help is on the way. The blessing of the Lord will reach you, for his hand is not short. So Jesu waprofita pamusoro pedhongi riri mberi uye rakasungirirwa. Zvichida dhongi iri kune kwaraida kuenda, but nekuda kwetambo hapana kuri kuendwa. Muupenyu tinosangana netambo dzakawanda. Mamiriro economy inogona kuva rope pa business rako. Waida kuexpanda, une kure kwawada kuenda, une zvizhinji zvawada kuita. Nokuti pavakapaza vakaisa munhu pana Jesu, zvora kuti pana Jesu paitova neroom inokwana munhu. Asi kudoo hakusi kukwana munhu pana Jesu. Kureva kuti vanhu vanga vakazara, they were just present in the house, but they were not affecting his presence in that room. So munhu akava pa church akasava muna Mwari is a blockage to others. Munhu anogona kuva pa church but oregera kuva muvepo wa Mwari, ndo paanoproducer a character
iri so strange yekuti munhu anogona kunetseka kuti asikana pachechi ndopanda kunyewa, pachechi ndopanda kutukwa, zvinhu zvandakatiza kunyika nekumabhawa nekupi kwataiswerawo, bandauya muchechi the same thing is happening. True, zvinoita. Why? When people are just present and they are not in his presence, they will manifest such a character, iri rebellious, iri dangerous to those who want to come to Jesus. Saka kudo kunogona kuzara pana Jesu pane mukana. So character yavaita yekubloka munhu kuti asauye pana Jesu, it shows kuti vanga vakawandira kudo but vasiri pari, vasinei neuwepo hwake. So kana une ukama na Mwari une manzwiro, why you are part of the family. Kana une ukama na Mwari pani language ye Jesu anoti makwai yangu anonzwa izwi rangu. Urati kana usiri gwai arizwike. Dai Mwari atipindura, dai Mwari atipindura nyika yedu patina pana kumira mushi, dai vatipindura mumo vataka mindra yake inononoka kuvarana. Anonoke anopindura mapinduriro, anoda maturity mapinduriro, anoda relationship mapinduriro, anoda revelation. Nokuti kune kupindura kwekuti anounza situation mubhodhira Jona vanhu vofungidzira kuti imhepo iyari chisingadiwe chikabuda imomo mubhodhi vanotozoona kuti aizvi tatatakura timu isiriyo. So what you are waiting for, hausi kumirira kuti Mwari apindure, wakatomira wakapindurwa. Why? Nokuti kune mhinduro dzino Mary ukasabereka Jesu watinyudza. Tanatompiwa, son is given, but you must give birth to the child who will develop to become a son. It's total nature the child kusvika a son for him to help us. Pani mari yatakamira kuti Mwari vandipe. Pawakatopiwa 1,000 iye ndipo wangatopiwa 20,000. But hauna kuita zvawaifanirwa kuita kuti isvike ikoko. Iwe waitoda amount iri 20. Mwari ndokufanira kuti pa 1,000 apa 20 inobuda ukaita izvi. Saka nanhasi wakamira 20 iwe uchidya 1,000 iyo. Ndopedza newe. Kana kukupa dzimwe pfungwa dzekufungidzira kuti ndofunga hausisiri kufamba naMwari, kana kuti Mwari havachakuda, kana kuti havasisina hanya neupenyu hwako. Mufunge hama dzangu murwendo rwekunamata, inosvikika nguva iyoyo yekuti unofungidzira kuti Mwari vakusiya, Mwari vakutiza, Mwari vakuramwa, kana kuti havana hanya newe. Uchinamatira dzimwe nyaya dzaunoda dzigadzirisike, asi dzisiri kuita saizvozvo. Pane nguva yekuti muupenyu even uri munhu wakadanwa naMwari, une nguva yaunogona kunyengeterera mumwe munhu. Challenge yainayo dambudziko rake robva ratogadzirisika, upenyu hwake ubva hwatovandudzika. But when you came to the matters of your own life, unopfugama onyengetera, and there is no change. Ndasangana nevanhu vanotaura zvichida matestimony akadaro kuti I also pray for others, I pray for other people. And vachitodzoka vachitonditayo zvavakandinamatira zvakaita zvakanaka. But when I knew to pray concerning my issues, zvinoita sekunge yangu nyaya haigadziriki, asi dzevamwe dzandinonamatira dzinogadzirika. Such statements of life dzinotsanangurika, dzinosanganikwa nadzo muupenyu. So inosvika nguva murwendo rwekunamata zvekuti newo unonetseka kuti Mwari vachineneri, vachiri kundinzwa here. Ingawani tiri murenje for 40 years takadya mana, tikadya zviuta. But how come there is a shift or there is a blockage? Pamunana waiflowa uchiitika, zvakabva zvangoregedzeka kuitika. Saka Maika vese yekuti makaka dzakadai dzakadzojiwa dzakati iwe atombojakana ne1 kungotuka pavhura kuti andiyoyo muri kurova service yapera. But you must get a revelation concerning the church spiritually. Alright, physically mukadzi kuti kana dzadya dzinozeya ndodzamuchadya, dzinodya dzisingazei musadya, dzinozeya kana dzadya ndo dzine mahwanda akaparadzana ndodzinodyiwa pakajeka wani. Muka iri hwapa iri common pasi rese inodyiwa is the word shoko.
Why? Nokuti ine mahwanda akaparadzana Old Testament neNew. And kana waiverenga zvawanza zvisirizvo nokuti zvanzi kana yadya inozeya. You must meditate upon the word. Muka yacho ndiyo iyi. Ine mahwanda akaparadzana. And kana waidya usati zvawadya ndizvo. Learn to regurgitate, to meditate upon the word. Dzinodyiwa ndodzinoti dzikadya dzinozeya. Rati kana wanzwa shoko, the inner man, the spirit man, must meditate upon the word. So uchiona kana usina meditation, une understanding, unokonzera chaos. Nokuti munhu wese anoverenga Bhaibheri anorinzwa. Ende ukatorinzwa yato mistake. Ukariverenga unofanirwa kunzwiswa naiye. Ukangonzwa wega watotikuwadza. Usimufunga kuti munhu wese akaverenga hanzwa, anonzwa. Zvakanyorwa apa isiriyo nyaya yacho. Handaverenga vhesi ndichida kutanga kuparidza. Ndikapedza vanhu vadi kuenda kuti hata zvinzi watonzwa mangwana. Ndapedza vakutomira nditaure zvandisina kuverenga. Kurati vanoda kuzwa ndopa akanyatsoona kuti I'm fighting my own help. Help yako Mwari akairilisa. But because of darkness, you are still fighting help. Sometimes your help is your wife. Iye achitosikwa naMwari mukadzi akanzi kuna Adamu ndakupa mubatsiri. Yeti vanhu ukaona vachinetsana navakadzi vavo vari kunetsana nevabatsiri, havadi kubatsirwa. Ndozva mukadzi achipiwa kumurume, Mwari akati find a suitable helper. Kwete helper chete, suitable. Vanoti suitable upabate mushi. Mwari anoti ndakupa mubatsiri, vati akafanira. Nokuti kune vamwe vanogona kukubatsira kunze, vati havana kufanira. Uri kuinzwa kai? Mukadzi wako, your wife, ndiye suitable helper. Vamwe vakadzi helpers. Saka pese paunodhila neanonzi helper asiri suitable is not from God. Diz a graça que vem da parte de Deus. Homens, cuidam bem dessas mulheres. Porque tem gabinete que a mulher foi colocada. Que tem a ver com as suas orações. Sometimes it's dangerous to be married if you read this verse. Às vezes, quando você lê esse versículo, parece que é muito perigoso você ficar casado. Deus não te ouviu minha oração? Por causa da minha mulher? Talvez às vezes até a mulher dele é aquele que chateia muito. Mas se Deus está dizendo, é aí mesmo, fica bem. Para eu ouvir sua oração, você é melhor cuidar bem dela. E a pessoa chateia. Esse versículo é muito duro. Tem pessoas que não casaram até agora por causa desse versículo. Kufamba muchitenderera akusi kugara, but kune results akafanana nevanhu vakagara. Sandapamidza nesokuhaya motikari. The last time wakatravel nemabhazi, this time wahaya mota and wakumbira mota yefriend. Kwauri zvinoika improvement pamafambiro, but in general term, you don't have your own. So munamato wangu nemunamato wako muzuva ranhasi ndokuti Mwari, rondai tsoka dzangu dziregere kuramba dzichitenderera muenvironment inonzi kuroja. Rondai tsoka dzangu dziregere kuramba dzichitenderera pachikomo chinonzi kusawanikwa. Mapromises nezvese zvingataurwa, it's not enough. I need a breakthrough now. I need to move towards the real goal and the real destiny. Mwari, bvisai tsoka dzangu mukuramba ndichitenderera muzvinhu zvinogona kunditandadza kundivaraidza but pasina kwandiri kuenda. Ndatenderera pachikomo chemarelationships. Achindinakidza, achindifadza, aine mapromises, but chiri tangible at the end of the year, at the end of the day, hapana. Ndagara panondinakidza, panoita zvakanaka kwandiri, but at the end of the day handina kugara panonzi pangu. Mwari vatibatsire.
Mwari vatirwire, Mwari vatigonese. When man does not know what to do, quando o homem não sabe o que fazer, it seems as if God is limited. fica parece Deus é que é limitado. But the truth is the power of God. Mas a verdade é que o poder de Deus, The love of God o amor de Deus, is not limited. não é limitado. So where is the challenge? Onde é que está o desafio? Somebody was praying Alguém estava a orar, and was crying. estava a chorar. Things are not happening very well. Things are As not happening. coisas não aconteciam bem. And it's just thinking that is there God in heaven? Estava a dizer, será que tem algum Deus lá no céu? I've come to give you this revelation. Eu vim para vos dar essa revelação. Let me say this way. Deixa eu dizer assim. Challenges are there. Desafios estão lá. Challenges are real. Desafios são reais. But God has a way for us to overcome. Deus tem uma maneira de nos ajudar a He's so libertar. mighty and powerful. Ele é poderoso. But people need to know Mas o povo ou as pessoas precisam saber what to do. o que fazer. There are things that God will do for you, Tem coisas que Deus vai fazer para você, but there are things that man is supposed to do. mas tem coisas que os homens devem fazer por você. So if man does not know what to do, Mas se o homem não saber o que fazer, he blocks the ability of God to do things in his life. ele bloqueia. There are people in life wawaudza kunaka, wawaudza kugona, wawaudza rudo rwa Mwari, but your hand has not ministered into their lives. So they are still seated. They are not going to church. Wakawaudza kuti potai muchienda kuchechi, potai muchinamata. Some they don't have shoes. Why don't you use the right hand ministry to bless them with shoes? Varegere kuva nechikonzero chekuti aiwa handisi kuenda kuchechi because handina boots, handisi kuenda kunonamata nevamwe because handina hembe. Why don't you make a difference in this festive season by using the right hand ministry towards those whom you have preached to? Zvikuru sei your own people, your own family. Ambiya vako, amwene wako ngavazive kunaka kwaMwari, kwete nemashoko bedzi, but may your right hand help them to understand. May your right hand help them to understand. May your right hand help them to stand. In this festive season, there is somebody somewhere there anotodawo Mwari nekunamata Mwari, but pane zvikonzero zviri muphysical dimension zvinoda the right hand ministry to make others stand so that the power of God will touch their lives. Just a pair of shoes, maybe just a shirt, a trouser, for somebody to know the love of God. Ndataura ndikati, we have preached the love of God, but patasara, patakundikana, pataneta, we have not demonstrated the love of God towards humankind. May God use you and may God use me as a vessel to help somebody to rise to a level where the power of God will reach them. But arikunza victory na pfumo rasho akabata chimbo, and the chimbo has kuisumudza against the enemy. He is raising the rod unto the Lord. Kureva kuti ari kutipa picture yekuti when you worship God you can change results. Ukaneta kurumbidza Mwari you empower the devil. Satani haana simba but angatosimbiswa nokuti uri kushaya simba pakurumbidza Mwari wako.